Yes. Rich vim. Fish line, can build line. Build line. No, so if one on the twine. Oraiti saka chimbonditira tuone zvakuti zvoitwa sei saka bata ngora zvinei kunyarara nema chinyarara sikene mangwana zvichanaka ere mangwana tazokuona oraiti andiwa inonzi 5 mafascia board and mazivi kuti mafascia board ndochi fisher you don't have a fisher board. Yeah. You're busy with the fascia, guys. I'm trying to do the fisher board then. We don't the fisher. Guys, and I thought you would know the fascia. You know, when the fisher say, FASCIA. So not spelling here, pronounce kwacho kuda. Pronounce acho. Ndikari kupronounce kuda. Alright, ndatoreshawo. Thanks. Fisher board. Lautozoona kuti takaita sei fisher board rolo. Saka one fisher board. Ndikangozvibona. Ndi fascia board guys. Chirungichi. Zvosodetsa guys. Oh my god. Right. Bazenge. Icho. Ita wachitse. Inotenda une basa dzirikuita iri. Tinotanda basa dzicharamba chifamba zvakanaka. Amen. Tinotenda une zvakanaka. Bangi. Icho. And the next Matthew. Ini tinotenda kwa kuchiridzi kuno itori first time yangu ya kuchiridzi kuno. Kuda kwebasa iro yangu ya Chisare. Tinotenda kuti tichapfurira mberi tiri muno muchiredzi tichishanda tese tiri muno muchiredzi nambuya kuburikidza nebasa rakanaka tangera twa pambuya Chisare. Matthew. Go get it. I see you Matthew. Bekutanga pa mamchita kwa so ngosinganya zotaura sei. Wadi kuyoso nditi gugu. Sister Shero, takusakishe napo. Madi kudero. Usasikia masha hii, haina basa masha hii. Ukusikia bazengere chamwari meti. Ichiri papo zvakare. Definitely papa mbotaura mamma statement akasiyana mareason amaisira uko. But unfortunately tazoona takagara kuri kuti iri kitchen yaenda kustereki. Nemukwa wacho kwauri kuti asekudonzi muroora wanzina ambuya kana namwene ishamwari ndizvokubika pedo newe enda uko saka ipapapo ndo I understand kuti kwenyu ndo mavakira mamakaita but for the meantime ndofunga tazowira panapa chitenda kuti iwo unofanira kuti leader nekuti noku-unleader. Tinoti ku-unleader waona manje saka unongochiti leader hawo chose tichiinda nezvakuda. Then pane argument asati awirirana pachine argument definitely yetoilet. Uya anga nesuggestion yake vazenga anga nesuggestion yavo but pari zvino inazenga tiri kuhwina. Patiri kuda iwo kuda kuti wangochiti inde nechekudivi kuti kati akuiti neukoko. Mufundisi futi vagudyanga vavakasuggesta divi iri zvakare. Mabhilidha evapo vakasuggesta divi iri zvakare. Kutira mhepo vasinga munodaiwo suka muchiwirira kuyesare makusarira munode mhepo izi nhasi tiri kufara singamboiti tatanga kugadzirira basa rekitchen yambuya Chisare. Ndichada kuzwa zvakare kuti sei vasarudza kuti kitchen inge iri apa pane kuti inge iri apo ndozvo zvimwe zvinhu zvatida kunzwa izvozvo vazenga udho zviri sei
Ndiri right muri sesi. Ndiri bonus makachena. Ndipo. Muri PPP. Yeah. Ndakatsange tati thank you very much kune Rich Vim company ndo yati yaisa ma uniform amuri kuona ano yavakomana ari kuseri vaita ma measurements zvakare. Maona ndiri kuita kitchen iyi ichange iri ye round. Sazoti distance yekubva apa kuenda kukitchen zvinenge zvakanaka here kana kuti vachatitsanangura zvakare kuti nemhaka yezvaguma zvadayo. Saka vazenge chimbondipa introduction. Muri kuona sei basa riri kuitika muzuva ranhasi? Basa riri kuitika muzuva ranhasi ndiri kuona rakanaka chaizvo. Saka izvozvi zvii zvamuri kutiitira apa? Apa tiri kuisa tasanganisa jecha nematombo ekuisa footing apa. Kana tichireva footing chislab necement chinowaridzwa pasi before tisati tasumudza zvitinha. Saka jecha randakasengarira ndikabuda musana ratobatsira kana? Ratobatsira chaizvo. Nemapo kota rimwe hamuna vhesa yangu uchifa manje munozonditengera imwe here? Wasi kunowanikwa jecha type iri kure mozida ndo type yamuri kuda kai yejecha? Ndo type yacho. Saka muri kuona zvinoita jecha matombo mabhuka makati kachagore rapera ndo amakushandisa todla tambodlazvo. Alright, regai tipinde mukati nagogo chikari vari kugogi mhoresai vadzidze Adivai, vanhu vaMwari, ashana enzi, Mwari wakanaka. gogo muri kuitei panapa? Ndinotakura jecha ndichisa mubhara kuti rigoenda pamabhiridha. Vana vasenga vachisenga vachiisirawo panapa Zviri right. vabatsiranawo paanenge ari free papa wauya achibatsiridza. Ndine uromba kuti indashawa uniform yakwana zvokwadi zvoita zvipepe zvengu zvose ndakatotsamura vari chivini. Alright. Kana ndichitenda tichaponeswa naJesu. Tichitenda tichaponeswa naJesu. Kana tichitenda tinoponeswa naJesu. Tichaponeswa Alright, hande apa. Ndo maimbirwa acho nditicha chitwai chinzwe. Vasenga uto. Mefi. Pano zvakawai. Ndakatobokiwa pamusoro apa. Vasenga uyai pamusoro pekisheni yenjimadi. Timadiko, ndimadiko, endimadiko, icho timadiko, endimadiko. Hela, pamusoro pekisheni. Hela. Pamusoro. Yembuya pamwari wakanaka. Apa. Mwari wakanaka tinotenda. Mwari wakanaka tinotenda. Mwari wakanaka tinotenda. Ai, Wakayo chakaipa. Jesu muri dombo. Narine. Jesu muri dombo kutekera narini. Yani ndinomunamata. Namunamata kutekera narini. Ewe ndinomutenda. Jesu. Kushikira narini. Ndinomurumbidza iwe. Ndinomurumbidza kushikira narini. Alright. Ndakutanga ndanzwa vanozovanisirawo chimbouyai pano pedu chinzwi. Vametizela. Methi. Panopuwa mazita. Methi. Pange udzo chimboya futi kumasheti one. Uyai chichi. Methi. Zviri sei? Ini ndinofara zvikuru kuwa kuno kuchiredzi kwambuya Chisari tichivaka kitchen. Right. Satiudzei nekuda kwei mashara kuti kitchen inge iri panapa isaingofunga mupfungwa dzedu kuti inenge iri apa. Okay,
so that apa pakambovakirwa imwe imba saka nekuda kwezviripo zvacho hazinyatsobuda zvakati nakei. Kuno nzvimbo inei kunosaidi kuno wakati simbei kune matombo ariko saka area iyo haina matombo ariko akanyanya kuti reruke. Saka uri kuti apo mapasiyana nekuda kuti pane vhu rakareruka saka moshara paya pane vhu risina kureruka kuti dzibhedzebve saka mamambo patesta ndobva mashara paya. Saka distance yekubva panapa nekuinda kukicheni kwaisi kure haisi kure stere nekuti tinoda kuti yadhi inofanira kuva iri pakati pemba inofanira kuva iri kunze. Zvakanaka. Ko chamuri kuita muchita zvitanda zvinonzi zvii? Aya anonzi mafooting peg. Tinomezha size yefooting yedu kuti inenge yakakura sei. Saka then apa taisa 10 centimeters zvichida kuti isize yechidhina. Then ndo matinodhamba level yedu tichitora level yedu kuti ground redu rakaenzana here. Saka tichiri papo vaMethuzela muvaki asi Methuzela unonzi ani zita rako chairo? Ini ndinonzi Matthew. Say name. Mvunzai. Matthew, guys, ngatitei Goki Matthew. Matthew abalongo kwazinawana mbola soti horuno. Saka uchajaira zvako. Matthew wakati nyararei saka tikutomufoseredza kuti voice ide pamusoro but personality yake munhu wakadi wakangota chilled. Vazengi. Sister. Muripo ne Richview? Yes. Richview. Ndangotashaiwa info mbuya. Sinongofara nevamwe. Zoda anonza unoda kupangida kuti Zoda. Unofanira kumushuva meno. Uri sei pangauzo? Ndinofara chaizvo. Uri kuwa sei? Handiri kufara zvingambori nebasa riri kuita nhasi. Handiti? Riri kuvakira mbuya iri chisari kicheni yavo. Handofara. Nhasi makachena. Zvisingamboti nhasi ndakachena chaiko chaiko. Alright. Chimbondiratidza sample yezvaunga uchiita apa. Musasuma handi musasi toni. Ndoda kuona paunga uchiita apa uyai toni. Ndo inonzi chiya ukushandisa iyi. Iyi ndo inonzi spirit level. Zvine Spirit ndo ipi? Zviri mukati? Ndizvozvo. Level. Saka then ndo inotikontrora ichitigaidha kuti zvinhu zvedu zvatiri kuita zvakaenzana here. Saka iyi ndo inonzi footing peg. Zvitanda izvi. Zvemudondo izvo zvino zvamunoti mafooting peg. Ndizvo. Engito zvakaoma. Saka chimbondira ko iyi inonzi chii pasasi? Inonzi fish. Inonzi chii pasasi? Inonzi fish line kana build line. Inonzi build line. Nozona ifungwa inonzi twine. Aya. Alright. Saka chimbonditira tione zvakuti zvoitwa sei. Saka apa takutora level yefooting yedu kuti yakaenzana here. Ndo zvamboita building yese. Kuti ndo ground redu tange tichishandisa saka ndoda kuti ground redu yakaslope. Wokudai kuslopa ndokuti asekudzika. Ndokudzika saka imwe side rakakwirira. Saka tinoda kutora ground redu level kuti rikava level imba iri patiri takusimuka inosimuka yakaenzana haina side. Ndo zvauri kuzviitira. Saka tiri tichidai. Saka tikadai toona kuti spirit yedu iri pakati penhingisa zvinoda kuti ground redu raita sei? Raenzana right round. Zvauri kungwara zvinei kunyarara nhema. Chinyarara sikene mangwara zvichanaka. Mangwara tazokuona. Chiso tiri pano saka mukufunga kuti zvichatora mazuva mangani kuti kitchen yambuya inge ichinzi yapera mudhuri wasimuka mudenga. Sekuona kwedu netarget yatiri kufamba nayo pa 3 days. What? Kitchen yambuya chisare ichafanira kunge yapera. Yamira kuti twi? Yatomira kuti twi, yatongomirira kitchen. Yamirira roof.
meaning kuti pavhiki 1 inofanira kunge taane roofing yesi. Ya, vhiki kutori kure inofanira kunge yatopera zvese plastering nemafloors inofanira kunge yakutonga. Jesu Kristu. Viva zengi chimbotorirewo zengi rira papo. Sese nemuyenyu. Nekuti panapa hapana kumira zvakanaka. According to the situation, kana uchiti roofing shamwari iwewe kutaura zvinhu zvakaita sezvizvi ndo mazenga atiri kuda, asi mazenga etaipi manzi ando maIBR. Saka pandaiona maIBR ini ndakaenda kunovhunza kwaIrichards vakandipa quotation zvinova zvandinazvo kunomu. Izvo zvine mapromise akasiyana siyana, vamwe asazvafulfiliwa zvinhu zvachoni, asi anongovawo mapromise. Tichitenda kuti neJesu Kristu mapromise atichaita sei achaita kuti zvinge zvichienda mberi. Saka pane anonzi maIBR egreen, asi anenge achinzi riri 1 rinoita $30.26. Imimi vari chivhimi vakanyora kuti vanoda ari 16. Saka nyangwe ari egreen anoita here kuti tofanira kuti iwa anongopenya penya, zvine musiyano here kuti hazvina? Hazvina musiyano, yese anotongoshanda zvakafanana. Nekuti rimwe IBR rinopenya penya rinonzi $47.87. Saka todii totera nyangwe tikaona anoda kubatsira totora regreen here. Tinotora egreen akapendwa aya ndo anenge akati ane rata rakati korei. Chatora egreen. Then toinda pane zvimwe zvakaita sekuti timber inodiwa navaekera. Ina handizoizivi type yetimber ndongachaiona muchitoro. Asi quotation yandakaudzwa ye152 mm ndisingazondozonzi millimeters ekazvinozove kuti kudii? Ndio mamillimeters 38 millimeters times 6 millimeters 1 kwa Richards according to the day randakainda kundotora quotation rainzi $29.50. Guys, please take note kuti pandi kuti according to that day ndikutaura nenhau yekuti ndakamboita issue nesemende. Ndakatenga semende sezuva ranhasi ndobva ranzi $10.20. The following day ndobva ndasvika kwa Richards kusina semende, ndobva ndatozoudzwa nemumwe kuti inda kwa Metro Pitch. Ndokuinda ku Metro Pitch kuya vakatondibvunza kuti iwo wati hauda kutenga semende watiri kwa Richards iriko here, meaning kuti these guys vanenge vachitoziva kuti izvozvi shopu yakati hakuchina semende vokwidza mutengo. Saka musiwo ndakazotenga 15 bags dzangu ne$11. The following day ndakuda unotenga cement ye 12 bags dzasara, ndakasvika vakunditi yava pa $11.86. But take note futi kuti mutengo uri kukwira per day. Then auye kuti kuziva kuti kwakati kwanofunga kuti kwacho kunongwa zvakachipa hakuna. Saka ndo zvandida kuti ndingota kuti ndite re-emphasize papo kuti according to the amanaka mukundiregerera ini ruoko rwangu tofonyoka nekubataekera kuno wakubataekera jekiseni zvinonzani. Saka I think ndo zviripo izvozvo. Then rimwe racho saka 1 iroro riri kunzi $29.50. Ndisingazivi kuti vakakwidza here kana kuti vanodzikisa ndekwa Richards uku. Uye zvesigazivi kuti anonzi akapera here. Zvinhu zvinoitika kuno ndakadzidza zvakasiyana siyana. Unogona kuona ririmo zvinhu zvacho rava kuda voti harisi musystem. So ndeimwe issue iyoyo. Saka pari kudiwa 20. Saka tinoita kucalculate chiti $29.50 times 20 matanda aya. Handiti ndizvoka Matthias? Matthew. Alright. Then vari kuda futa nonzi ma 114 millimeters times 38 millimeters times 6 timber iyoyo futi. Iri kudiwa ari matanda 12. Ari kudiwa ari matanda 12. Pa quotation inini yemusi wandakanotora that will be like maybe on Friday last week rainzi 1 inoita $25.58. Zvemusi iwoyo ndisingazivi kuti achirimo here maEnrichards kana kuti haasisimo kana ndenda kunoguma ndakunomatenga uko kwaanenge akwidzwa mutengo. But we will try by all means to purchase everything from Enrichards. Kana zvazoperawo zvapera toda kuzotsvaga kumwe, but ndo matirotengera zvinhu zvedu kwa Enrichards. Tobva ipapo toenda panonzi ma 5 kgs 4-inch nails. Chakuradza rimwe randakatenga packet pachange yandapuwa, but handizozivi ndiwa munoda kuti asi pokalo ndakaita loss. Because inini vakanditi each packet inoita $3.47, but havana ma 4-inch vane ma 5-inch. Anoita pane vaidikana ma 4-inch. Zvinosaka tomaonepi kana michiredzi chese kusina? Wezi mamwe acho mablandering ekuisa roof. Saka anenge achida zvipikiri masaizi awo bhozi anotsemuka anenge ari matete. Saka toita sei?
asika ndichavunza because ndakawatumira this saka ndofunga wana kuti umboona time yekuwekera but pakanzi vana ma4 inch pamwe ndichazotsvaga pamwe ndomawana ma4 inch acho handizivi 5 inch saka pamwe handitori nawo ma5 handiziviwo but akangonzi ndema-IBR alright handepa next panodiwa inonzi 5 mafascia board anodiwa inonzi 5 mafascia board andimazivi kuti mafascia board ndochi fisher Kida fisher board. Not you're busy with the fascia. Guys. I'm trying to do the fisher board then. We don't the fisher. Guys. And I thought we didn't the fascia. Aye. Who knows when the fisher say FASCIA? So not spelling here pronounce kwacho kuda pronounce kwacho ndikari kupronounce kuda alright ndatoreshawo thanks fisher board lautozoona kuti takaita sei fisher board iroro saka one fisher board fascia board guys zvinosvodedza guys oh my god right one iri kunzi $19.11 saka ivo vachivhima vakati vanoda ari mashanu mafisher board waya saka toita kuti $19.11 times 5 according to this price yandakapiwa musi iwoyo ndo zvinenge zvichiitika then panodiwa ma-IBR sheets ari kudiwa ari 16 ndo atambotauraya kuti matiwo egreen ndo achatenga nditi one ota $33.26 saka times 16 ndo watiri kuda asi pani zvinhu can confirm kuti ndofunga ndingori nemari inokwana pa I'm not so sure kuti mafasha achadinanigira here but andosanje kuti zvipikiri zvokwanisa kumbotapudzika but dambudzo nawo nderekuti asati akuziva kuti ma5 inch anomada wakati havamade ndo akanzi ariko ndichavunza vari chivhimo vachoni saka I think ndo zviripo izvozvizvi for the meantime zvati kuti tinge nezenge iri saka zenge richaenda patoilet yes tichariisa patoilet wow that's so nice saka mwari vakanaka aiwa mwari vakatinakira zvinokwana patoilet handitiri yes inokwana saka narichikwana patoilet asi tofanira kuconfirma futi narichivhimo kuti pama16 makaisa including retoilet ikati zvisiri retoilet so that is what budget yedu yakamira sei ndinonga maybe zvisina kutoiswa 16 ndeipakicheni but inogona risina watore iwo watotaura shuwa iwe saka mukova wemba yambiya unenge uri kupi saka unenge watarisa nechekupi ikuku mvura zhinji inobva samukova unenge watarisa uku asi weird zvikangonaka zvakadini vati vanhu vakatarisa uku hauzonyanyi kuti tifuratire imba vane vachiona zvose avo zvezvakangoita adjacent rore makazuni risi yenyu pasi ungatore mego dzosera yenyu amaita basi alright zvakangonaka izvi tozvitenda saka ndo patiri panapa namethi methusiela guys tichiri papapo gandeipa mvura mona mvura madhiramu aya mbuya kushata kwoita handi varidzi vemadhiramu vakazouya muri pakati pebasi apakati amen uyai ukumbuya kuseri saka izvozvizvi mbodzai vanhu kuti takaenda kunochera mvura kutanga nguva izuru mvura vakateka usiku ndichaziva kuti yaiva nguva yese ndogona dzava kuma10 dzeusiku vakatanga kuinda kuma10 vachindoteka mvura usiku nedambudziko remvura asi vakazochaisa muma1 o'clock yeusiku
hokoyo nechinhu uya padhuze Matthew zvakaitika zvekuti I think Matthew aifunga kuti nekuti makwava anoshandira uzhinji ka mvura inenge iri panzvimbo saka Matthew akanga akatotyora achitogara kutoti mvura bo Matthew ka wakashanda suro ene ndikana kuzombotya kuti usiku wanyanya kuinda ka hatina kutya saka takatotaura senyaya dzatova kumapast 10 dzeusiku takuda kutonovata tikati nayo Matthew basa rako iri raunoita iri unoda mvura yakati haudi mvura mbati inodiwa rikati muna madhiramu akawanda sei ndobva ati asve 1 kana 2 ndati unombosara kuti mvura inowanikwa kupiwe kuti hauzivi zvikanzi kana mvura kana ingori panzvimbo bo tikati kana wangu ka handei kumvura tikati tatosimuka ipapo kumapasti 10 amana taivata mvura ichigotywa munhu achidayo so aripo pachibhorani guys zvekutya zvese papasina Matthew chakadhaya mai mwana apa kwabva Harare zuro kana kuzorora kusvikira mubasa kana kuzorora sapaiva sei zuro bakapoka novata unangotavula ti kutofenda herewe ndazvitongopatika patochena akaneni ndasingachaoni guys 1 am I think ndo mumwe musi wekutanga wakabhajuka mvura takavata raundi kuma 1 dhiramu ratsemuka riya asi tasinganyatsi kuita sei tasina tazvitikaita zuro zuro ndakaswawa ndakagwadziwa ani kana kumbonzwa kuti mauya madzokera mamavata apa ukasenda wakazotiza yaka wenda nanatindo guys akagozi kunoda vanhu vakati wandei but tozvitenda because takabva tasadza madhiramu edu maviri ayaya mbuya zvinoita Jesu Kristu ndandaonera imi kana kuti madhiramu anga agara angori pafixed deposit chaizodini asi at least vasengi vanga vakupaiwo dhiramu vasengi vakare saka zvinanewo then tongozva zvizhinji ndidi amen saka takabatana kudai mukadzi wangu ndari kutotora mavhidhiyo kuti akwati kuita kudai saka ndapi mashoko ekupedzisira mukada kutaura nditanga nani nemi vasengi toda kutenda nebasa riri kuitwa panapa ibasa rakanaka kuna mbuya Chisare vari kuwana pekugara 1 ibasa rakanaka kwatiriwo isu totowana zvekuita izvo zvitakachena kudai mumabrose vanhu vachiona ndozvofadza toda kutiwo kana pane vanotiwanisawo tiramba chingoinda ready for work vazenge icho taura chidze inotenda une basa riri kuita iri tinotaura basa richaramba richifamba zvakanaka amen raramba richitugamira tinotenda une zvakanaka bangi icho and next Matthew ini tinotenda kuva kuchiredzi kuno itori first time yangu yakuchiredzi kuno nekuda kwebasa iro rambuya Chisare tinotendawo kuti tichapfuurira mberi tiri muno muchiredzi tichishanda tese tiri muno muchiredzi nambuya kuburikidza nebasa rakanaka tichange raitwa pambuya Chisare more challenge yekuti pasiting yekitchen yaiswa uko saka patati kagara takaitarira katakakufira kunge yanyanya kuita zigepi ziguru kukurisa kuinda kure stereki nehosi yani yambuya ndopa pane argument yangu inini saka vazenge ndakuti imimi muye panapa nekuti ndimona cha argument nayo plus pasiting mama suggesta uko then mukova wangu achinzi unenge wakatasarite ukoko ina I didn't feel kuti mukova wacho ungabva watasa uko then distance yacho yakakurisa pataifunga kuti panenge pane kitchen ndepapapa uyai vazenge taifunga tisamboye panapa mukasa argument yekuti mbuya pavakanga vachivaka hosi yavo iya yakabuda ikatunda paindaneti pakaiswa mazibwe akawandisa saka zvichaiti kuti pange pachivakwa kuti chi another kitchen ipapapa tikati oraiti mapango amuri kuona ayaya tazoita agreement yekuti chitara chiya chikambobuda tichiita sei
tichiita hatina problem nazvo ngachibviswe in as much as tichichida chakativaraidza tikanakidza mbuya hasina chitara for the meantime kwakutangidza zvemamu1 but haisi issue iyoyo nekuda kwekuti tachinyaita kuita pagona yekuti hosi irapo imbawo haisanyanya kuenda kure uko kumusoro ukoko kwesei kwamamaisa kure saka tatarisa manje tichiteza kuti uko ndokune hosi zvinondikuita zvakanaka saka tazodii tazofonera vana tichivhimwa tikatoti asori zvinyuwani sezvo mudhuri sati wapo pasati paipa futi toita sei vachibva kuti vari kuti apa asi ko wakatasa uko then Matthewwo Methuselah ya saka ndofunga ndosaiti nyowani yatanayo Matthew angane suggestion yake yekuti either kwangukata kuzasi kuya kana kuti panapa ndopaanga achisuggesta Matthew saka isusu ndachitasa nedistance yanga iripo kuti ticheni iko kumukova utasa ukoko taguma tazokuwizana panapa tese vasenge mazobvuma here ndabvuma because muri munogona kutaura kamuri sweet talker yes but apa pamazobuda argument yanyu mambifanana zvakudera zvabuda mumwe wangu tarira direction yamamuchida yekutanga iya because nechina mbuya because havazofanira kuita cross country kunobuda uko vodzoka zvakare ukuko saka chitara tabvisa then maybe chitara vachaita suggestion yekuti definitely hapana pachauya apo saka maybe chauya kusaidi uko zviri kwambi kuda zvicharamba zviriko kana pakadaiswa hapana awa zvina kushata saka ndofunga sori zvenyu nekuti makutangidza kuri kuchera hapana kuipa ndozoita pabasa asi munoziva kuti sister vanozobva simba rinobva rauya anditi sachirege ndimanye ndotsvaga zvinyamanyama zvokutinge because pakadai maita ruviri double working amada chinyama Matthew are you good uripo here moyo wako wadii manje kozvino asi iwe Matthew bekutanga pamamuchita kwausonga usinganyazotaura sei wadi kuya uzoditi kukukukuku sister Shero takusakishe napo madi kudero usasvika mhasha iyi haina basa mhasha iyi ukutya vazengere chamwari Matthew ndikufara kuti nemo mazotendera kuti zvimaargument edu taguma tane position yekuti toisa pano hazvine yazvo kuti pambocherwa at least papasati patanga pafooting yamukutaura pano panoiswa footing saka its fine tichiri ipapo zvakare definitely papambotaura mamwe statement akasiyana mareason amaisira uko but unfortunately tazoona takagara kure kuti kitchen yaenda kustereki nemukwa wacho kwauri kuti asekudonzi muroora wanzina ambuya kana naamwene ishamwari ndezvekubika pedo newe enda uko saka ipapapo ndo I understand kuti kwenyu ndo mavakira mamakaita but for the meantime ndofunga tazowirira kuti panapa chitenda kuti iwo unofanira kuti leader nekuti nokuunleader tinotokuunleader waona manje saka unonge uchiti leaderwo chasei tichiinda nezvakuda then pane argument asati awirirana pachine argument definitely yetoilet uyu anga ane suggestion yake vazengi anga ane suggestion yavo but pari zvino ina zengi tiri kuhwina patiri kuda iwo uda kuti wangochiti inde nechekudivi kuti kati akuiti neukoko mufundisi futi vagudyanga vavakasajesa divi iri zvakare mabhiridha evapo aya vavakasajesa divi iri zvakare kutira mhepo vasengi munodaiwosuka muchiwirira mbuyesare makusarira munone mhepo oraiti saka guys ndo zviripo regandimanya notsvaga muriwo ende nyaya iripo ndeyekuti uyo asati aziva mafambiro anoita mhepo muno
mhepo yacho saka ndomwe aningaitorera nekwaanogara kuti mhepo ndinombodai udai. Aiwa zvowisisika zvowisisika, but at least for the meantime takutangidza futi tikachirega ndotsvaga zvokuti muwane simba rega ndimanye ndodzoka izvozvi ndenda todzoka. Alright. Takubata zvakare pachikamu chinotevera vasenge tetinzwe tokubata zvakare pachikamu chinotevera. Methusela ndadzoka ka ndamanya pachiredzi taundi ndapaita apa nhasi kuita kuti kururu nekutodzoka nokuti kana mvura yekumwa tatisisina unfortunately mvura yacho yawandirwa ikozvo zvatasingafungiri saka tozomanya kuenda kunotsvagawo mutaundi kuti ndinge ndichikwanisa kuwana zvigubhu 2 zvemvura ndozvandamanya kundotsvaga uye nekutsvaga usaviwo zvakare sanangoenda nekudzoka hapachina kwasa kuita saka mavhidhiyo ese atachifanira kunge takupai asi atatomaita kuti stage 1 stage 2 uye nekuti pazoguma pane makomba 2 nekuda kwei zvese muchange muchizviona zvakare. Asi Methusela ndafanira kuti pa 1 hour yandaenda uko ndadzoka ndikaona mama pane imwe stage inonzi chiya muri kuita apa tiri kuisa inonzi footing. Wane zhala here shamwari ukabhota uchiti uri kutaurisa yesi saka alright ndikuona mukuita nedanda nechindi matogadzira kwa ndo zvimwe zvezvinhu zvakange zvichishanda magadzira zvinasi zvaishaswa nevaive. Alright, tichiri ipapa apo nachikubvunza ndichiti nekuda kwei muri kuisa zvinhu izvozvo mukati mumadhaka aya asi tichiri ipapo zvakare ndova ndafunga kuti pamwe zvitinha pese pamukisa pa muchauya zvitinha asi wandiudza zvitinha zvisikunyatsa umu zvekuzosimudza mudhuri kuinda kudenga uchaenda samwe kumucheto unopinda mukati unoda kwemamezhamenti edu atakaisa paimba yacho zvachashandisa kutotanga zvakabva. Alright, zvakanaka rega ndimboenda kuna navasenhaudzo Methusela musofters softera saka kuri kuno kunofunga kwakutooma kuraidza mwana right. Sa iyi ndo yanga iri foundation yekutanga vanga vaisa tinanyatsa kuitana nayo saka obviously kuonawo vakatovhara papa haisi problem. Semende iya mashemariedzi amaitenga yatotanga kushanda ndipo pano nejetariya saka ndikuona sekuti kunga kuda amene tikaona simba kuti mangwana makusende fana kumukira kujecha rimwere asi kuti lera toperera vari kuita kuitika zvakare. Vazenye halo tipei tizi kuitei uko tazanganisa jecha neconcrete necement nemvura mvura yedu yatodonha kadosa mangani nasi topata donza 1 ko zvigubhu zvisina ndozvatuaa ndo dhiramu racho rawo asi iri rawa futi iri harisati rakazara saka zvolambura zvemu saka takanyumwa tikavata ndina 1 o'clock 2 o'clock zviro madeko ndokugona kwamakaita saka ini tichatengerwawo chinani ndikokupai maswiti for nothing. Kana mwari akaita kuti tiwane zokukupai something for nothing tichaita chiveduwe makakoniwa murume makakona kuronga saka chii chamunogona oto zvakaramba zvakatoramba because makakoniwa chihuku chaiyo mandikoniwira saka ndodii veduwe huku dziri kumurume wenyiko saka toita dii cherwe mukati manheri iye anobatika manheri angasatiza muchaimaita notiza here vatikana akati munodei pano kana tiripo iso hatisi anotaura neni zvakanaka here guys ndakuzi maisenge junior maisenge senior ndo vakabata camera maisenge senior iteitizwe maisenge senior inini kadzini maisenge junior how are you? I'm fine. Yes. I'm good. Maiseng out. Alright, out kufara zvekufamba. Alright, saka guys change chikukuratidzawo mamwe ma steps kana ma stage avanenge vachiita zvikuratidza kuti zvine chimuko for the meantime tinofara zvakare. Vana zenge mhasha ichatobuda zivi. Inobuda vhudzi kore rino. Ngaizvi. Pangu uri wasei? Ndiri kufara zvinamboiti basa riri kufaya. Uri kufaya? Yaizvi. Wakufara. Handiri wakufara. Because pari kushandika.
ndikubvisa matsva kutezwa. Alright. Zvakandikwadza. Tapinda umwe musi matembero. Musango. Vanhu vanofana kuzviona kuti there is a toilet. Yavo toilet ndichi yakosha. Argument yangu yanga ingori yeruzhowa too much plus yanyanya kusita seri. Kuonawo according to ona mbele zvakasiyana. Pane mumwe musha warikini wangu so toilet yavo vakaisa pakati. Saka vadumbo udzo mamarova rova mabasa anowandisa vadumbu chipomorosai mashema ai munofara here sakasunura chaizvo saka vadumbu vazouya izvozvi saka tikavaratidzawo kuti tasirei taurirai alright. Then the other thing chatazenge taita pane patatadza tichibudisa kuti pakumezha mauyu edu etoilet pekutanga vanga vati vanoda kubudisawo zvekuita setoilet inoita sekuinda ikoko but tatisiri comfortable nenyaya yekuti ruzhowa wotitadza isusu kuno kwedu ruzhowa yanga inyaenda pedo neruzhowa saka ndatangangofunga kuti kana ndirini ndoda kuenda mutoilet imomo ndienda kuruzhowa ndingazoda here pamwe ndoda kutya kuti kune munhu ari kuseri kweruzhowa kana kuti mune nyoka dzakazara imomomo because paita pedo neruzhowa saka tatambozodzikisa kuenda nechekuchimuti chekumashure kweduko kuti ize sekuti tize ruzhowa ende pakati hwe pamhene pasingatyisiwo kuti munhu anoenda kutoilet pasingafunguri pamwe munhu akandivandira asi kuti vanhu vanovandira but pfungwa dzemunhu ndozvetya saka izvozvizvi vadumbu mazosagesta kuti chii matoilets nguva dzose kana achisaitiwa pamahomesteads munofanira kutarira kunobva mhepo kuti inobva kupi ichienda kupi kuitira kuti mumusha mugarwe zvakanaka pasina dambudziko nedzimwe mhepo dzingazobuda mumvura petoilet yedu iyoyo. Saka takatarira musha wedu uno mhepo inobva kusouth east ichienda kunorth-west. Saka nzvimbo ingabvira panapa pose apa ngori apa pachidayo tichinda kuita kumusoro kumutu saka distance kubva muruvazhe manje tingagaidiwa nerich view ndiyo ingatigaidha kuti tingaita distance yakadini saivo vanenge vachiita construction kuti tinoita mameters akadini kubva muruvazhe kuinda patinosaita lapi toilet yedu. Saka imi mati even ikaenda kuzasuku hakunyatsi kuita because munhu unogona nekuda kwemhepo inogona kuzochinja direction. Apa pavanga vaita papari correct but nyaya yeruzhowa ende zimuti racho riri pamhino zvaringori so rakangonyanya kuita ziguru sei mota nomboti gare nyoka vasenge muri sei icho manje zvandanosava nachikomana icho mozatamitira nharo tese pepa but nharo dzedu dzadziri correct zvacho tese tatiri direction iyoyo but kusazongozva kuti divi ripi handiti takuitira nharo ukangoti bho iye anga achiti somewhere takuitira nharo tingi somewhere here saka takati aiwa zviti timbomezha tione vasenge mubatsirei mameasurements aya tichiona manje kuti nhasi taswerera ndokushanda basa chaiko saka ari kumezha achibva paseri pemba here kana kuti direction ipi inda kuzapa inofanira kupinda chaipo apo here kana divi rechekunoku kana kuti kuseri kwemba munhu inofanira enda kuseri kwemba here kana unofanira enda sei kuseri kwemba kana kuside. I think I like this side though. Saka sazonyanya kuenda kuruzhowa
Plastereke kuvharashira iyo kai inoenda kuhama dzedu neshamwariwo. Ungopinda munhu. Yongonge iri necheiko. Inenge yatongopa bridge tikamapinda musuku uno. Kokudarumba nekoko kwanenge achirwa chingopinda. Hama iri kupinda munomu uko kuno kune ruzhowa rwedu. Wapinda muruzhowa rwedu unenge watovawo pano. Saka unogona kuzongezenzesa inobva napa ichinda uko. Aisvikira ruzhinji. Andizoswera pa 15. Kutakura. Ndachamboreva zviya. Ndachamboreva. Unowana zvakabata kudai. Iwoti regai ndipinde mukushi. Aripo. Pakanaka. Usiku unouya 15. Kunouika apa. Usiku ndinouya. Nokuti kwose kune kwakachena. Ngasazanya mujokoto ndomatatiramba. Ndoranga pananchitika kitchen yodai yayegerapo pamwe yazongoyepa still maizozviramba kuti inyanyanya kuita pedo nemudhuri kudai. Kana dei kitchen yanga yaita iyi. Yaifana unobuda uko kumutu. Yaenda kumuti icho. Uzokwadi. Not west. Alright. Saka pasaka apa. Uku yaingia. Parisei vasenga murisei. Tiripo. But munoona zvatachionera. Chimuti chedu izvo checha chatatagiya futi kudai tangouya takadai. Takananga nacho. Chingoti zvangozonzi direction ndari chinji. Chingoramba kuita wrong chete. Anopa kuita wrong chete. Alright, ma direction ndo asiyana. Saka inenge iri chiyo diviro ratida kuisa area iri. Diviro i south east. Ndo kunobva mhepo ku windward side. Sasa sauya ku south west. Sauya kunhikiri ku north west. North west. Kana kuti ku leeward side. Yes. Kunoenda mhepo yese yangwe kachinja inongodi. Inongo yachipedzera lapha. Hapana zvinozumbudzwa muruvazhe rwedu. Chingodai. Zvakanaka futi plus uya muchiona vanhu vachiuya didi. Zvakanaka zvese. Kana pakanaka chaizvo yatsokumiswa yakadai. Saka alright. I think maybe no final conclusion. Apo ngotosaita kuko. Satokutendeka maizongoya maingozoti mwangu arwadza mani yaifana usaita ikoko. Ndatoza kutongosundika kuti nhasi andingambobati ndisina mbosvika undiona rubire sei. Ya, saka iyo tataonera iyoyo. Ya. Yanga yaonerwa mbichana. Chaizvo. Kuti pachafumbazhira kapura zvese. Saka thank you very much. I think ndekuti izvozvo vanhu vakuna unochironga hondo yechi2 manje. Sando zvakuitika izvozvo. Muzuva nhasi ndofunga tapedza kutora mavhidhiyo edu. Chakubatira zvakare pachikamu chinotevera.